nekudla kati vere maekta kana achidla unombodzima maziva here vere kune munhu ari kutsera akashungurudziwa nababa vako afa. Baba vako achifa vere akatanga kutoshungurudzwa baba vako. Naye mai vako wakafira koko kwachipo kwamazuva zita vere maektas kushooting kodliwa beans ndabvuma zvangu kushooting wakomana chakanaka kushooting kodliwa beans ukaona usingaendi kushooting hauidli beans babi kushooting kodliwa beans chamwana kushooting pinda ukaona iri kutodliwa todla beans vana vatodla beans pandele vanodla beans iwe kudla beans ukwa usingaiti amirira baba kuti vayejira wawina inyaya yekuti akuta madhara wenyu atori neproblemu hamusi kukwanisa muchengeta mukadzi ndosakaenda mukazoshanda kuchengera mukadzi chikafu makamera tumirai titore macheya edu pasha yakatotsukira tsukira ndenyu macheya macheya ndenyu ndenyu chakachaya zvaizvezvi paofisa chinyarikana paka chakachaya zvaizvezvizvi inenge chingonzi subscribe nawe urutiwo chipa nyamairani nekusubscribe vanhu vanyatso harume mnyiri musaladi woyu ndiri musaladi patv kuti vanyatsoti vase kunobayabaitubotangetsaka beba nechira musaladi kuzongorova beans vanhu vachasungatombobayabai mabhatani chingouya kubins zombobayabai ingobayabai onayo beans onai ingorohwa beans ngorai beans mune chekutaura here pamusoro pebeans mahwanayo beans inozvimbisa dumbu kabeans first in history nezvino wakairova nezvinotopa bodza dzakawanda chero kuvana zveiko chero kuvana ona dzinotaurita kukanyiwa every time rukorwa beans uyu waudza vanhu vabaibai vedu vetanzwa nemukuru wabeans uno chama tora cheka panze Mwanzo wagara pakati wano pinda nichaine yakuzida kuti tubve ipapo nevanhu tsika gumbo anorasa beans tisina subscriber nenai kana kubayawo hano ngosiya kuti story nani kuti abva ngodarika twese ilira ipapo chama tutoya chikutora baba big wakapfeka maering wachirowa beans vane maering bachire mwana wenyu todzoka kuno tikapedza kuchita todzoka kuno hapana umwe anogona kusara togona kuti vamwe vachidzoka umwe vachisara kutoti tiwanzofara kuti katichibva patisi kana kwasiya watenda ozi pamusha pedu saka tongozongoti tapedza kutobva tatoti apa mukana avafa kutoka tichishuta apa toraita kuti vanhu vanotora mukana ozi kana muchiti hatichadzoki unoona munhu achidla beans akanyara afunga kuti pane zvekutobuda zvinhu hapana urwa beans inoda wakanyarara iwe hayi wakuzoidla wakanyarara ndeusingaiti hayi wakanyarara
Alright. Aiwa kana makanyarara iti. Kutanga. Baba. Ona baba. Waila beans. Ola beans. Mwakatoita vana kushooting. Beans ona baba. Eta vana kushooting. Subscribe inenge chingwa. Mukadzi wangu akaenda nekuda kwebeans. Nami nditoriwo ka video ndiriko ko beans mama. Variko tinawo futi kubinza. Iteka mchinda kubinzi zenyu. Izo binzi zenyu. Kubinzi. Vakwarumwa kubinzi. Tinawo futi ka mabona. Wona magezisi kwa ndo wanenge wane magezisi. Ndo wanenge aungawo zotika binzi usina mugezesi. Nice. Ne. Kusenzera seberli. Nemdela kachonga. Wona baba. Kusenzera kachonga. Kule. Uyaika. Kulo. Binzi. Uyai kule zaida. Nemdela kachonga muri kudye ikwa imi. Muje. Sadza nadzo. Nadzo dzi. Idzo dzakabuti kwezi. Ene bhinzi rozozera. Bhinzi dzigara dzakashanda. Dzotozoshamiswa pakumenywa. Oh, dzoka dzakavhariwa. Umunenge mune type 2 dzebhinzi mambozvitarisa. Bhinzi dzandiri kuona muzike. Munenge mune type 2 dzebhinzi. Black and white. Ane black and white. Avo vari kubhinzi. Unondionera mabuditsiro anoita ziso kana ndakurwa beans. Yacho ibhinzi mfaname. Ona ziso. Vagarira bhinzi. Ndatopopera pabhizi unofa kutozisayula. Kana uchirwa bhinzi. Vapo imwe bhinzi. Ndakupa ishoma. Mteli ishoma. Vani pabhinzi kawani kawani. Murapo wakanga andiko bhinzi ka2. Bhinzi yaro ka2. Itu round guy. Ndanga nakupa shoma apa nakupa round itu. Kosere pesira. Aiwa hapo yakwana bhinzi. Anozvimbigwa. Nosovina bhinzi yacho. Vamwe vatiza ngachirwa bhinzi vari panze. Kule. Bhinzi nomboda roerwa panze. Hati ndo maroro anoitwa bhinzi mumaona. Kanyo maroro ata bhinzi. Aurove bhinzi wakangoti iyo bhinzi wa bhinzi. Vari kurova bhinzi one maroro ainoitwa bhinzi iya imani. Ndakona kundofiramo. Bhinzi. Vanhu ndovaona munyika machivambaka. Vakapusa ngakati bari kuona vakurwa beans Ndikuzotora foni. Tara munhu ari pane dzidone. Tara munhu ari pane dzidone. Ari serious nebhinzi yake.